Chiyesa mtu chokwadi. Kwa chapa kwa nemo. Marari batsiro. I'm sorry, Mom. Yes. Network Barbara Kim. Bakutorono. Yangu yakadai. Mama wangu wairwara mukomana rako. Arwara mwana uenda kaenda naye kuchipatara. Ndaenda naye kuchipatara, kanzi ngaende kuti waasikana. Ndaenda kuti waasikana. Achibva anzi ane appendix. Anzi ane appendix akabva aitwa operation. Achibva abviswa chakabviswa mudumbu make. Achibva azi chienda naye kumba. Tikaenda kumba, tikagara akaita zvakanaka. Ndobva tagara futi. Ndobva mama pasaidi pangu pana ndakaiswa tube yetsvina. Parondirwadza, parobaya-baya. Ndikati pamwe marwadzo akadini akasara pachapora. Vazoti mama pasaidi pangu pai pazvimba. Ndikati zvanzi. Saka anogara kumba kwamama wangu kutaundi. Mama wangu kuonifona akati mai Bhule best kana kuJenera hospital. Bhule hazvinomira mushe. Ndobva ndatoenda kuJenera hospital. Ndobva ndasvika kuJenera hospital. Dhokuta bhayabva amutarisa, obva atomupa bhedhi. Mangwana makuseni, obva andifonera zvikanzi mama anotoendeswa kutheatre. Akabva aenda kunovhurwa futi pasaidi, bvaenda kunoparetwa futi. Obva agara 3 days vabudiswa taenda kumba. Tagara abva aita right kudaro so hanzvadzi yangu mukomana rako akabva audza mama wangu step mother wangu inini kuti mama kurwara kuita Bhule. Mai Hussein akanditaura kuti kurwara kwese kuita Bhule ndini ndakagadzira Bhule. Mama akati onei kanzi kuti hanzi Bhule akaba chigayo changu. Akati alright. Mama wangu bvatuma munin'ina wangu ndasitibhone kumba kwava kwangu. Achibva uya akati sisi mupane nyaya ndataona mama yekuti hanzi mai Hussein wakati kudza sekuru B kuti hanzi Bhule akaba chigayo changu. Saka urwere hwese uri pana Bhule ndini ndakahuita. Ndikati Bhule kutora chigayo chamai Hussein zvikanzi ndikati handizvibvumi Bhule chigayo chainacho ndechake. Akazotora chigayo chamai Hussein kuda kuchita sei. Zvikanzi handizivi mubvunzei. Ndikati alright. Akauya zveshuwa mwana wangu akati Bhule pane nyaya ndinoda kukubvunza. Iwo chigayo chirudzi mai Hussein atokatora chigayo chawo. Bhule akati mama chigayo chandinacho ndechangu zvamunoziva kuti chigayo ndechangu. Ndikati zvandinoziva kuti mai Hussein atokatora chigayo chawo chipi. Akati mama anotora chigayo chamai Hussein. Handitori chinhu chemunhu. Ndikati zvikanzi ndatosiyana nazvo ndatonyarara. Koshua ndikati Bhule angatora chigayo chemunhu ndatosiyana nazvo ndatogara paya. Muna January ndakaenda kumubhuku bhindro vandadzoka musi wa9 January. Bhule akabva kuti mama mudumu wangu murundwadza. Ndikati apa ngungorwadzawo. Bagara kuti ndikati mudumu wangu murudini mama murundwadza. Kunguva yandakabva ndaenda kumwete ndakati inini handichakwanisi kundiendesa mwana wangu kuchipatara kuitwa off kwechi3 nekuti pabuda munhu akuta kuti inini urwere hwese uri pana Bhule ndakahuita. Ndakabva ndafonera mama wangu kubva ndavaudza. Mama akati saka wafunga iyi. Ndikati ndakunoudza baba munin'ina wababa wake ndiwo mamiriro akada chii nyaya. Zveshuwa ndakaenda kuna baba munini ndikavaudza akati saka mafunge maiguru. Ndikati baba munini sezvo nyaya yaane munhu ari kuti ndakagadzira mwana inini ndakwenda kwaSabu kuti nyaya iyi tiende kugadzira kwani kwaSabu ndokuti kunobuda chinhu chokwadi. Baba munini akati alright maiguru chiitai sei chiendai muzondiona zvakamira sei. Zveshuwa ndakaenda kwaSabu ndikataura Sabu kunyaya yangu. Sabu kwati alright tichatuma chinhu wanhu unoudza mai Hussein ndokupa izuva kuti muuye kumba kwangu. Sabu kuzveshuwa Friday yacho akabva atidaidza kumba kwavo tikaenda. Tasvika kwaSabu akati imi mauya mai Hussein wati hawana kuuya. Vanhu vakati hawana kuuya sei imi makaudza kuti mune data. Zvikanzi mai Hussein akati nini ati ini handina mari yekuita sei yekuuya ikoko. Ende zveshuwa kana iri nyaya yamai Bhule nyaya yaBhule zveshuwa Bhule ndindakamugadzira. Zvikasaka inotoita sei nyaya iye munhu asina kuuya. Vanhu vazhinji vangu vakati kana iye atibvuma kwamuri kuti ndozvaakaita nyaya ngaiende kwaIshe. Kana kwaIshe yatadzika nyaya yoenda kumberi. Zveshuwa Sabu kati zvakanaka ndikaenderese nyaya kupi kwaIshe. Sabu nyaya yakaenda kwaIshe zveshuwa. Tikapuhwa zuva rekuenda kwaIshe tikaenda kwaIshe Murawa. KwaIshe Murawa wakazouya mai Hussein aiona neSabu kauza kuti koma taakuendesa nyaya musakauya hameno zvino. Wakazouya mai Hussein takasvika varipo. Nyaya yekuti tikataura nyaya semamiriro yakaita. Ishe wakati inini nyaya panapa ini ndaitadza handikwanisi. Nyaya ndakuendesa kupi ndakuendesa kumberi. Vakati chakupa izuva rekuti nyaya yakuenda kupi kwamama. Kati zvakanaka.
ndakamirira sabhuku wakazouya kwangu mukati andubva kwamambo kwakuine dare nemasabhuku. Saka nyaya yenyu yakwamambo hanzi mouya kwamambo sakati zvichida kuti wanga uri musi wa14 March. Kushuwa musi wa14 sabhuku wakandifonera makuseni akandiuya tisangana pamatakshop ekumuonde akati zvakanaka iyi. Ndikaona kuti baba ekuru kwamutiperekedze tikaenda tikaona nasabhuku. Sabhuku akati ngati sabhuku zvamunenge musina kuchinja wani idzo nguva dzapenda wani. Akati andikufonera ishe foni yawo haisi kuita yakadzima. Ndikati sei wachibva kuti saka mboshandisawo foni yako poshuwa ndaifona foni yaishe yairamba. Kusvikira mwana wangu musikana akazofona kuna kireki akati aiwa imi muchiita sei chiuyai kuno takauya zveshuwa. Kireki akati alright sezvo munhu wenyaya makamangarira nyaya uyu akaudzwa kuti kune daro chimumirira ndakupai 1 hour. Ndakamira zveshuwa nasabhuku kunzo 1 hour ikakwana awa mai avo haana kuuya. Kireki ndopakati chiuye kuofisi vatanyoresa mukati umu kobva kuti chiendai mozouya awa mai avo vachatsvaga vozouya. Kushuwa takabva tadzokera musi wa14 tirazouya musi wa21 takauya zvikati hapana dare mouya musi wa28 bva tauya mai avo hawana kuuya kuti kudaro. Kusvika nhasi ndobva tazoita sei atazoya futi tauya kudare kudai ndomaniri akaita nyaya yangu. Alright. Akakuudzai kuti mai Hussein ndiye ari kuroya mwana ndiye? Iye hanzvadzi yangu irako. Ini Uyo mukomana akazomuka. sumuka. Iwe wakaudzwa nani? Ndakasukira Hussein Afrika wasotogara muKristu. Saka ndakawanda blessing. Ndasakana Hussein takataura nyaya takati kutaura kutaura nyaya Hussein. Kubva vati saka ini musoro nyaya kudzosera chigaya changu. Ndasikaziva nyaya dzangu. But inini bulongi akatora kuzi ndiye akatopa chigaya changu. Kuzi pane kwendakaenda. Ndakasvika ndakagadzira chigaya changu. Saka ndakagadzira chigaya changu ndo zvandakapedza chigaya changu kuzi buleti yakadhiraivha mota yakatapwa chigaya changu. Okay. Rekerere basi. Mai Hussein. Stella Mwakasekera. Stella Mwakasekera. Ini ndakapirwa chigaya changu. Ndakapirwa chigaya changu ndakambobvunza ndakashayikana. Ndakasvika pachigaya changu ndatora madzaka ndakatora pachigaya changu. Ndaenda nako ndakatanga kuenda nawo kuchipingi. Ndasvika pazvaangotora nguva zvichiperera. Ndazosumuka futi semunhu airwadziwa pandasvika mota. Ndasvika pandagadzira pachigaya changu. Inini munhu ndakagadzira munhu akatora chigaya changu. Iwe munhu wakagadzira munhu akatora chigaya changu. Chigaya changu. Hauna zita. Hamuna zita. Hamuna zita. Kumakaenda zita rakabuda ndiani? Mbuya kurusa wani? Indurai. Bosi mimi ndangotika ini ndakagadzira munhu akatora chigaya changu. Andina. Andisi. Obviously unataka ndokugadzira. Asina kutaura kuti munhu wacho ndiani. Anotaura kuti ndichamuka. Ari muchamona. Saka imi makaonani manje. Makaoneso. Ini zvaitaurika matauriro akazviita nezviri kuitika pane mwana wangu. Kana zisiri. Makaone wakadini. Imi makaone makazi muchaonei. Asi munhu achitanga Kasa wabara. achitanga Kana waro zwadi. achitanga Achitaura. Saka pana ataya kutaura. asati. Saka uchauya zvokubaza. Sei makati mimi pano atanga pangorwara blessing. Mama tindi. Bhozi vakabiwa chigaya changu yanga Angari. yakadriva Honda Fit Black. Ndiri kuma 11 dzeusiku. Honda Fit Black yacho makaudzwa nani mamuri. Zvakaenda kuitika mambo wangu. Ndandine taxi ndangati une chigayo unokopota uchidhikapo ukasadzika kwako muno unovarigiraini zuva rowarigiraini ndapanje unokopera kuti kumatenga kati mapasi 11 ndengodi ndimbodzike ndotodzika kuchigayo kwezi ndasvika kuchigayo kuyako ndapanapa panhu pari flat hapanombo
Ndikuti ngochitona panapa nekurupera fenzi ndikwa kune chigayo changu. Asi chakandishamisa inini chigayo chiri kuiswa mota. Ndakaramba ndakadhakwa kuti ndidaidzire nepandandiri uye nandiri ndega anokwanisa kudaidzira baba. Ndakatya kudaidzira nangu chigayo ndinoona chindiri kuitika. Ndakabva ndamira pasaidi pane chikona chibva chigayo wasvika mugoti wazokuita ndakasvika pacho ndakamira pagwati pachikona paya ndamira pagwati paya nyatso kuona mota iri kuuya iyo pinda muro zvinozokwidza kuenda kutsara. Ndakatarisa kwakutotoendedza kwakusina dini ndakaona yari yakureka mota kwandatiendeka. Okay. Asunga nyama. Wakamudriver wadafite breki. Hautoziva. Pachigayo pamaya vanobva kusvika uko. Saka kungoendawo. Ndinotochero because dei ndakasvika pachigayo kwauka nekurwara kwandakaita dai ndakada blessing. Dei ndakasvika pachigayo kwao nekurwara kwandakaita nekuchekwa kwandaiitwa muoperation dei ndakaudza chero kana nekutorwara kwandiri kuita izvizvi ndingatadza kutaurira kuti ndakashuwa ndakatora chigayo chemunhu. Saka inini why musina kana zvamakaona mukomana why musina kuita police case? Ndakati polisi ndinetwa kuti ndiende ndakatombonyudzwa simuka ndikaenda hapana vhari yakadi yakabuda. Saka ndakaona solution yekuti kaenda kubatsirwa kuti changu chiita. Hauna kubatsirwa. Endoto ndakaita solution ndeyekuroya. Unobatsirwa because kana ukaziva kuti munhu wacho afika kuti arware haisi solution kudai. Wakapiwa uroyi. Wakafunga kuti zviri nani kuti ndoda kumapurisa kubatsira kandiroyi. Apa uroyi wacho unobata here munhu asina. Bodi yatinofane kugosa nditi. Uyo kwepeseni akaba nemunhu ari kuti handakuba nditi. Uyo akaenda kuoroya munhu wari kufunga kuti akaba asi asina kumubata. Saka uroyi uri kuenda pamagneti yekuti munhu akatora ndiye ucharwara. Saka kana uya kuti ndinhandisi ndakatora then uroyi wake hausi kushanda ba. Handi unoona chirwere chako zvokuti dare rinereka pane uchauya ururwara nekuroya kwakaita mbuyo but tiri isisi mbuya kuti akaroya yoka. Nyaya yawo mukona kuti uzvakaza. Nyaya yawo yekubva pekuti uyu ari kutaura nemuromo wake kuti ndindaroya kuti urwara kwari kuti ndindaroya. Reason why ari mumwe ndeyekuti unoti ndindaroya. Uyo wacho Ucha ndakaona ichi. Bamba munogona kungofaka mukara. Unopa bwenzi unopinda mahari. But so I think Wemuroyi tinaye solution iripo iwani. ureurira zvoperi. Besides kuti ureurira. Tozombata neya. Solution iripo ndeyekuti uyu afana kufamba ega. Uyu afana kufamba ega. Ngawaende wese. Ngawaende wese panzana. Wotaura unzi akabatikana. Ndio vanodana. Because iwe wakatoenda iwe uri muroyi iwe. Wakatoroya. Ungamira ko pano vanhu uchitaura kuti muroyi asi utori muroyi wakaroya. Muchizana makamboitongera muroyi. Nyaya mupano yakubata ndi upenga longa muchiri kuitondera. Kundakagadzira pamba pano. Munhu yandakatofa. Zvikazi munhu akatora redhi yangu muchadini? Uchafa. Aibva atopinda mudziva aibva azoita kakadini? Muri kuitondera. Nyamai wakoneka kumadaka kumadhemu. Saka pana don't trust them. Bozi kumberi uko ukufadza mama wako nekuramba ka. Uchanyarara. Muroyi tinaye akatozodira naye but iwe unokuzisipa. Ndikambori kutaura cause izvi ndikurwara ndakatozvira. Izva shamwari. Mai uyu anokutyisa chinhu ba. Mai uyu akaisa mushonga wekuti munhu akabata zvinhu zvake ucharwara. Ende asi Kana usiri wewe urwara nini? kuona inini.
kana mai warikwanisa kuburitsa muromo wekuti uyu ndakamuona ine honda fit yeblack saka ane chekuita nekubiwa kwechigayo changu. It means kuti paakanotsvaga uroyi hwake zita iro akadembetera zita ramuzi iye asina kubaba. Saka chiri kubata blessing ari kubatwa nokuti zita rake ndo rakapinda mbuya mubatsiri makazvipa misasi iye wacho attitude yacho yamai Hussein ukana munhu akwanisa kutaura kuti ndakatoroya ndikutoroya wabhadhara court fees apa sei mazibata wacho akakutora danzi hausina inogara pasi aunozondogara mugobhosi but hausina ganisa mai Hussein kana mauya kubasa rewamwa kumusha yawamwa hamurambi muri kuzvigayo kuzvigayo ndekwegoridhe kuma kunoita zvinotedzerwa panapa hamuiti zvenyu hamunoziva kudare kutoita mahara zvese zvino anoisoke mari iyo tinokuida ose musakaunza mari iyo nditokuroyawo akandozomurura akandonzika nyika yekuti munhu akaumabva muroya kuendera mozambiki kuenda kubuda mozambiki toenderera kweso asi tiri kuti kaisiro the correct thing ngatisarwarisa vanhu vasikafanodei ngatitsvage vanhu because inini kana munotememika dai makaenda kuhari mukadeketera kuti ini ndikuda kuti munhu aba chinhu changu adei andi saka uyu sei akuhara because imimi chakunetsa ndechekuti muri kutaura kuti uyu ndiye ndakaona kudhaiva motikari saka meaning kuti imimi muri kuti whether iwewe ndo wakaba kana kuti handi wakaba asi ndifeite kuti ndo wakadhiraivha motikari yemunhu akaba chinhu changu ndiwe unofanira kunditaurira iwewe kuti munhu akaba chinhu ndinei ende iwewewo shamwari uri dhiraivha mai mwana unodhiraivha saka mai Hussein wakaonani mai Hussein pakabvunzwa naishe wakatobvunzwa zvikanzi makaona ani zvikanzi wangu wakawanda vanhu avo asi munhu andakaziva ndi blessing chete ishe wakati blessing ega ndiyamakaziva pavanhu vakawanda ega pavanhu vakawanda ndi blessing chete wakaona mwana wangu Sinzi hasa mudhiraivha mota bo imimi mai Hussein makamboona kudhiraivha kuti saka makamupa akatanga kutanga kudhiraivha usiku ihwobazi makafananidza mablisi no hazvichanesiva tangoti imimi chiyera uribera endai panzava ana chiyera mubatsiri muzoti makabandira mudzoke pana muchitauro dzakabandira because munokasonga murwarisa munhu iye asina chanzeta iwe wachikada inochoruziva wakaba wanga waripo papart of that team wotaura wega uchiwa ndanzvika kugota mafuta embavha moto embavha kuri mai Hussein akarwadziwa ende ukatoona mukadzi anomukana 12 ba achiya kumaira zvinhu zvake 12 samudeerera saka handei panze pa motaurirwa nachihirafu zvakamira sei handei